Inini handigoni kukubvunza kuti mwana wako unomuda here, nekuti izvozvo zviri obvious. Asi ndokubvunza kuti mwana wako unomuda zvakadii, kana kuti unomuda zvakadzama kusvika papi. Nekuti unogona kungoti hongu mwana wangu ndinomuda, asi unokuzoratidza kuti mwana wako unomuda kupfurikidza nepreparation yelife yaunopa mwana wako. Panapa hatizotaura nezvemari, asi totaura nezvedzidziso yakakosha inowana mwana wako kubva kwauri iwewe semubereki. Panapa tikuda kutaura zvidzidzo 5 zvokuti mubereki wese anoda mwana wake anova nechokwadi chekuti mwana wake amudzidzisa zvinhu izvozvo. Saka iwo semubereki toda kumboguma rejista kuti pazvinhu 5 zvandichataura toona kuti iwo zvaune chokwadi chekuti mwana wangu ichi neichi ndakamudzidzisa ende akachimasta, and then wochizotorawo nhamburiko dzekuti uzomudzidzisa zvinenge zvasara zvacho. Saka handei ngatimbomaka rejista toni. Mwana wako wakamudzidzisa here how to handle pain, failure and rejection, nekuti haagoni kuona kuoma kweupenyu kana achiri kugara pamba pako kana kuti achiri pasi pemapapiro ako. Asi wakamuudza here chokwadi chezvinhu zvaachasangana nazvo muupenyu, ende wakamudzidzisa here kuti azogadzirira paachaomerwa neupenyu. Unofanira kudzidzisa mwana wako how to lose and keep going. Upenyu hune ma-ups and down. Pane paacharasikirwa nezvinhu zvaanoda, pane paachaomerwa. Dzidzisa pfungwa dzake kuti dzirambe dzichigona kutsvaga way out patime yaanenge ari madifficult life situation. Make sure kuti mwana wako haasi kuzokurumidza kugumirwa paanoomerwa neupenyu. Nokuti munhu akagumirwa nepfungwa, munhu ndo paanozviuraya, munhu ndo paanotora upenyu hwake. Kuzviuraya kwaye kutogumirwa neupenyu. Saka mudzidzise pfungwa dzake nemwoyo wake zvigare zvakagadzirira. Dzidzisa mwana wako how to be rejected without collapsing. Kana achiri kugara pamba, izvi anogona kusazvinzwisisa, asi paachabva pamba akuzvigarira ega, akuenda kumabasa uko, pane vanhu vachamushora, pane vanhu vachamudzikisira. Anofanira kudzidza how to be rejected without collapsing. Kuti kushorwa nekudzikisirwa kwaanoita hazvirevi kuti upenyu hwake haubatsiri, hazvirevi kuti iye haasi chinhu, asi zviri kubva pakuti vanhu vari kumushora ndo vane pfungwa dzakaora, ende musociety makazara vanhu vane pfungwa dzakadaro. Unofanira kumudzidzisawo how to fail without quitting, nekuti achatofoira kakawanda muupenyu, asi haafaniri kuva munhu wekuti akangofoira ichi anobva atoramwa, anobva atosiyana nazvo zvakadaro. Anofanira kuziva kuti pachinhu chose chihombe chaachada kuita muupenyu, hazvisi nyore kuti uite chinhu chihombe muupenyu wobudirira ka1, unotombofoira. Saka dzidzisa mwana wako how to fail without quitting, oramba achiita keep going. Saka tataura number 1, taakuenda panumber 2. Wakadzidzisa here mwana wako chinhu chinonzi accountability, kudzidza kutakura mhosva dzake. Usashifta mhosva dzaparwa nemwana wako uchidzitora kudzidza dzako iwewo. Mudzidzise kubvuma chinhu chaakanganisa nekuti anochigadzirisa sei. Kana akatukana achitaura mashoko akaipa nemwana wepa next door, 1, gara naye pasi muonese kuipa kwakaita kutaura chakaipa pamusoro pomwe munhu. Chechi2, muudze kuti aende kunokumbira ruregerero. Womuudza kuti ndoda kuona mava kuwirirana, ndoda kuona mava kunzwisisana, gadzirisa, iva nerugare neshamwari yako. Ndo paunodzidzisa mwana chinhu chinonzi accountability. Kana kuri kuchikoro akarovana nemumwe mwana akamukuwadza, paunenge uchienda kuhospital kana kuti kumavisits ekushanyira mwana akakuvadzwa nemwana wako, enda naye womuudza abate chikafu. Paanosvika, shamwari ndakuigira chikafu, sori nezvakaitika, sori ndakakutadzira, ndakuigira maruva. Ukadaro unenge uchidzidzisa mwana wako kuti ave accountable nekuda kwemhosva dzaanotadza. Mwana haavharidzirwi mhosva dzake nekuti zvichazomukanganisa kana achinge aakugara ega. Apa tinoda kuti urere mwana asina inonzi victim mindset. Munhu ane inonzi victim mindset akaita sei handitika? Paanenge akuzozvigarira ega, ndo paunonzwa type dzevanhu vanoti, mazuva ano kanzuru haisi kutakura marara, honai marwanzi edu marara angozara pese pese handitika. Apa munhu ari kutaura kudaro, pamba paanogara pane space yekuti achere gomba azvipisire ega marara handitika. Asi bhini rinoita 2 weeks riri paroad,
akamirira kanzuro kuti itakure bhini remarara, marara ogumisira akupeperetswa nemhepo. Handitika iye wacho ndiye ari kurasira marara pese pese, haasi accountable nemaactions ake. Saka munhu anofanira kudzidza kutora maresponsibilities ezvimwe zvinhu, asangopomera vese mhosva. And the bad part of it, akafoira nelife achapa iwo mhosva semubereki, and achatanga kutaura zvakaipa pamusoro pako kana ukasamudzidzisa kuva accountable. Handisi kubudirira muupenyu, vabereki vangu havana kundipa zvakati, vabereki vangu havana kundiitira zvakati. Kuva vana vevamwe vari kusimuka from zero, vari kusimuka kubva muhurwa, vari kuzvigona sei? Handitika saka mudzidzise kuva accountable. Ndo number 2 iyoyo. Tabva panumber 2 takuenda panumber 3. Mwana anofanira kudzidziswa inonzi reward inheritance. Handitika ndo paunomudzidza zvinhu zvakaita sekubika, kuklina, kuzviwachira, time management nedecision making. Handitika hazvina kuipa kuti pamba pako pange paina housemaid kuitira kuti mwana wake aonewo time yekuita zvechikoro, asi patime yaanenge ari paweekend ngaadzidzewo kubika, ngaadzidzewo kuwacha, nekuti mangwana haazivikanwe. Handitika takura tasangana nevanhu vakawanda mumabasa umu ekuti unomunzwira tsitsi haana kana chaanokwanisa kuita. Saka mudzidzisewo mabasic things iwawo, nekuti munhu wese anofanira kutozvigona, nekuti mangwana haazikanwi. Hakusi kwese kwaachaenda kune washing machine, hakusi kwese kwaachaenda kune dishwasher, hakusi kwese kwaachaenda kwaanonga aina maid anomuitira zvese. And then toenda patime management. Dzidzisa mwana wako kuita zvinhu nenguva. Kana uchinge wamutaura kuti ita chakati, usamuregera achizoita nenguva yaanoda, pamupata achizotofoira achiti handazotadza ndozoita mangwana. Ukadaro uri kudzidzisa mwana wako kuti asava good at time management. Time management ndo everything muupenyu, and haakwanisi kuita madeals anobudirira kana ari munhu asingagone kubata time. Tokuzoenda padecision making. Haafaniri ngokufonyera zvese zvese, kudodaiso mama chakati handisi kuchigona ndibatsireiwo, kudodaiso daddy pakati pari kundinetsa ndoita sei. Handitika mudzidziso kuzviitira madecision ari ega, ave good at decision making nekuzvisarudzira zvinhu ari ega. Handitika nekuti ukasadaro uchadhileya maturity yemwana wako. Handitika ende acharamba ari dependence pauri semubereki. Patisi totaura kuti mangwana haazikanwe, iwe ucharamba uripo here? Kana usisipo achazozembera ani? Ngaagone kuzvimirira ega, ngaave munhu akakwana. Tabva panumber 3 takuenda panumber 4. Wakadzidzisa here mwana wako inonzi crucial thinking, not just memorization? Nekuti kuchikoro kwavari kuenda uko vanodzidziswa what to think, not how to think. Pabatise papa. Handitika kuchikoro kakawanda kacho vana vanodzidziswa what to think, not how to think. Saka uriwo unofanira kudzidzisa mwana wako to question information. Ngaasangobvuma zvese zvaanoudzwa. Information yese yaaudzwa munhu ava machuwa anofanira kuquestiona, oona kuti zvandiri kuudzwa zviri correct here. Ndo yatinoti crucial thinking iyoyo. Handitika and then anofanira kudzidza on how to detect manipulation kana achiudzwa chinhu. Izvozvo ndo zvichabatsira vana vechisikana kunyanya vasavharwa netumashoko tusina basa tunokotorwa nevakomana. Handitika mukomana kana chida kumanipuleta musikana anotaura tumashoko tusina basa tunotapira, asi mwana wako iwo kana ari mwana musikana ngaadzidze kudetecta chokwadi chiri kuseri kwemashoko iwawo. Handitika either mukomana kana musikana ngaadzidze kudetecta information iri kuseri kwezvinhu zvaari kuudzwa, ndokuti agone kudetecta inonzi manipulation. Handitika and then anobva adzidza kumeka inonzi independent judgment. Saka ukadaro unenge uchibatsira mwana wako, zvinyanya kubatsira mwana wako especially panguva ino yatiri kurarama yeinternet era. Muinternet mazara matanzi nematanzi emashoko akaipa, akanaka neanosvibisa. Handitika iwo haukwanisi kucontrol algorithm kuti igopa mwana mavideos akati kana kuti isapa mwana wako mavideos akati. Mwana wako achatasangana zvakasiyana siyana and achasangana information yakawandisa paintaneti kushamwari dzaanoswera nadzo. Saka ngaagone kufilter information. Handitika saka dzidzisa mwana wako inonzi crucial thinking kuti azokwanisa kuzvimiririra and asakurumidza kunyengedzwa and asakurumidza kutsauswa zviri nyore nevaipi. Pare zvino takuenda panumber 5. Panumber 4 patabva apa ndambotaura nezveinternet era uye kuti muinternet mazara mashoko akawanda anosvibisa anogona kutsausa mwana wako. Saka ndaona zvakakodzera kuti panumber 5 titaura nezveinonzi digital agency versus digital consumption.
ndiri kuona kuti vana vakawanda mazuva ano mamaster pakushandisa technology. Zviri easy kuti vanzwise zvinhu zvine chekuita netechnology, asi problem yakawana ndeye kuti vana vakawanda vari kuitwa varanda nemaalgorithms ariko mazuva ano. Pamwe pacho semubereki haustoziva kuti chinonzi algorithm chii. Iwawo mahwane ako. Asi chandotaura panapa ndechekuti mwana wako ngaasava consumer weinternet, asi ngaadzidzewo kuva producer. Handitika ngaasangobhenefitwa nealgorithm, asi iye ngaabhenefitewo kubva pamaalgorithms ariko mazuva ano aya. Musiyano waconsumer naproducer uri papi? Handiti data vana venyu ndimuri kuvatengera maprivate wifi ariko mazuva ano aya. Data iroro ari kurishandisei? Noti painternet anogona kudzidza zvinhu zvakadai neweb developing, handitika kugadzira mawebsites, graphic design, video editing, handitika zvinhu zvakasiyana-siyana zvaanogona kudzidza kuita painternet. Iwo ukapa mwana wako nhasi kuti akugadzirire professional CV, anokwanisa ri kugadzirira CV riri professional paCanva, handitika, nekuti kuAI ndo watori mabasics, handitika, kana kuti grade 0 kana kuti crash, handitika. Asi mwana wako anozvigona here zvinhu izvozvo? Kana asingazvigoni, and then mubvunzo ndewekuti data rese rauri kumutengera riri kuperera kupi, handitika. Nokuti kana asina maskills aari kudevelopa aanokwanisa kuzoshandisa pamawebsite akadai nana Upwork inopa vanhu mabasa epaonline, mwana wako anozvigona here? Kana kuti ari kungoita consumer, achingotsvaga matrending videos, achingotsvaga macomedy, achingotsvaga nyaya dziri kutrend, handitika, pakadaro mwana wako anenge angori consumer, anonge aseproducer. Saka sitori kuti dzidzisai vana venyu kutora advantage yeinternet ira iripo, kwete kuti internet itore advantage yevana venyu imimi ichiita mari nekungoswipa kwavanenge vachingoita pamasocial media. Ndiri kuona kuti vhidhiyo rino ranyanya kurebesa, saka regai ndigumiriwo panumber 5 panapa. Asi kana muchida kudzidza zvakawanda munozouyawo kuYouTube channel kwangu, handitika, ndokwamunokwanisa kuwana mavhidhiyo akawanda ekuti munokwanisa kudzidzawo zvakawanda. Nekuti zvakawanda zvatichiri kuda kuti vana vedu vadzidze, handitika, asi hatingakwanisi kuzvitaura zvese nekuti mavhidhiyo acho anozorebesa. Kune zvakawanda zvakaita sana social intelligence and communication nezvimwe ana financial intelligence zvinofanira kudzidzwa nevana kuti vagova vana vanokwanisa kuzvimirira muupenyu. Saka ndo zvinhu zvakakosha zvokuti vabereki munofanira kudzidzisa vana venyu. Ndokutendai nenguva nyaya mandipa yekuteerera vhidhiyo. Kana muchizoda zvakawanda munozoendawo kuYouTube.